It is now bad news for Zvigananda. Panguva ino mashoko aigara achingotaurawo achinzi Zvigananda will finish themselves. Chokwadi chinosabuda pachena panguva ino zviri kunyatsokuonekwa kunzi right now vanhu vese vamunoona vachipiwa mari, vachiflaunda, vachitumwa kuti vataure maspeeches, vachipusha for 2030. Chokwadi chinozobuda pachena kuti those guys vachazongosiyiwa pamhene vakanyara. Saka pana mashoko kubuda panguva ino achitaurawo pamusoro penhau yaDaniel Ngaru. Panguva ino zvinzi aiwa takambokudzai vakomana kuti followai VP Kosandino Chiwenga. Vanonyatsokuziva kuti politics dzemari hazina kunaka. Don't subscribe or like out on the bell icon. Lynn Emmanuel achinyora achiti I once told you that Zvigananda will finish themselves off. Daniel Ngaru was heard taking a swipe at Mpostori Shumba. Until we all remember Mpostori Shumba from Baskoro. Mpostori Shumba is a trusted lieutenant of the first family. He is married to 4 wives, and 2 of his younger wives are under children who are aged 17. He is now campaigning in Daniel Ngaru's constituency, and Daniel is not happy with him. Vakufomorana vega hanzi pasina Shumba Mpostori manyenga vana. Ndio mashoko ari kubuda panguva ino muvhidhio ramuri kuona rapostwa naLynn M. Panguva ino achati akachiti aiwa sei vana vakure, hamukarori vana, regai vadai so. Nyatsokuonekwa kunzi is attacking the same person ari kuonekwa kunzi ane malinks aiwa to the first family, and panguva ino ameno kuti achakunda here apa Daniel Ngaru. Panguva ino achinyatsokufila challenged achiona munhu apinda muconstituency make ava kurana against him. Mashoko ari kunyatsobuda pachena kuonekwa kunzi these people were relaxed vana Daniel Ngaru vanga kuenjoya kungodya mari panguva ino vasingachaiti service. Now vakuuya vakuspiwa vaipiwa off, vakunyatsokuona kuti vakaona mari kana vapinda ivo zvatakwa. Imbotisa mafunguro enyu motodii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, chita on the bell icon.